Hello guys, muri sei maswera sei mamuka sei kwese kwamuri? Pane nyaya iri kustressa iri kuitika kubva patakatanga kubatsira Vancho, mukomana wechidiki uya anoimba uya. Tine vhidhiyo yatakaita pekutanga tikaposta. Vhidhiyo iyi raitaura zvakasiyana siyana. Musi ndakatanga kuposta pandakatanga kuti vanhu vaite machallenges. Takazoita vhidhiyo riya because kana kuti takazoita zvatakaita zvemachallenges because baba vemwana uyu nabamunini vacho vanova producer vanorekodha music yacho, munin'ina wababa vake vakati havasi kuda mari because ndanga ndine 1000 rand ndichiti it's either ndokupai hangu kana kutorishandisa kuti vanhu vaite machallenges towinisa. So vakati aiwa tinoda kuti mupa nhaende mberi, saka musatipe mari iyoyo, ngaisimudzire mupana. That's why takazosarudza kuti paitwe machallenges. Mari ngendo maweeks. Yeah, mari ngendo maweeks. Kusura mari tuishandisa. Mari no maweeks. Alright. But muma comment section mune vanhu vakawanda vakataura zvakasiyana siyana. Vaiti ivo zviri nani dai makapa mupana mari adyawo mari, uye damai makapawo producer mari akadyawo mari nekuripeyawo zvimwe zvinhu zvanenge achishandisawo mustudio nekutengawo tumwe tunhu. Guys, maitaura zvinhu zvine musoro, but problem ndeyekuti number 1 taida kuti mufana aende mberi. Number 2, 1000 iroro ndo randingoriwo naro, ndo randingori naro, handina mari. And ndakazotorealize ndabva ikoko because pandakaenda uko ndakaenda ndingori netarget yekunongoti tinobatsira mupana tingomupusha, but ndakazorealize time yapera kuti tinokwanisa kuita zvinhu zvakawanda sekufunga kwenyu kuti daita pana mari, pamari yatiri kufanira kuendesa vanhu, kana kudaita pana producer nababa vacho mari vaona zvekuitawo vatenga chii. Kana zvichiita guys togona kungobatsirana, hazvina kunzi ndini ndofanira kungovapa. Ini ndakangopawo kwandinapo nekukwanisawo kungobatsirawo kupusha vakuvazivawo. Kana paine anenge aida kungovabatsirawo, unokwanisa kungobatsirawo, hazvirambidzwe kupawo producer. Ende producer ndikuudzei, producer anotoda help yakakurisisa nekuti ndiye anoshanda nemufana, ndiye bamunini wacho, munin'ina wababa vemukomana anoimba. Vanotoda help yakanyanya, ndokunga makangoona kwatakanga tiri tichishuta. Kune risk muSouth Africa, kune risk yekuti mbavha dziriko dzinogona kungoba, dzinogona kungopaza, ndezvekungotiwo vari kurarama neway yavanokwanisa nayo. Munhu uyu producer anorekodha mufana, ndonga makanzwa music yake ine quality, anogona basa, but hasi kurekodha vanhu vakawanda. Ende vanhu vacho vari kurekodha ivavo ari kuvarekodha nemari shoma nenyaya yelocation yaari. Saka vanokwanisa zvekare kubatsira. Tokwanisa kungotaura even mucomment section, ndinoverenga macomments enyu, ndodzoka futi zvekare nevhidhiyo tichiti ngatirongei, ngatiitei. Tokwanisa kubatsirana pamwe chete, nekuti producer uyu ndiye bamunini vacho, ndiye zvekare ari kurekodha mufana wemusic yake. Saka pakazoitika risk yekuti kwamakandoona ndiriko kuya pakapaziwa nembavha vakaba macomputers, zvavharana, zvinenge zvatopera. Saka I think kutaura kwamakatoita muchiti dai tavapawo mari maitogona, but iye zvino hazvichakwanisike kuti tichivapa mari pa1000 riya because takatopromisa vanhu musi wa1 vanhu vari kufanira kutopiwa mari dzavo vakaita malikes akawanda pamachallenges. Saka hazvichaiti kuti titori pamari iyoyo. Saka kana vanenge vachidawo, vanenge vainayo, vanokwanisa kutambanudzawo maoko, munokwanisa kutaura mucomment section kuti munokwanisa kutambanudza maoko. Kana madaro muchavaona futi painterview vachitaura zvavakataura. Kana mangotaura kuti tikwanisa kuvabatsira, ndobva ndavabata, ndobva tabvunza namba dzavari kuda kubatwa ivo. Munofanira kuvabata direct muchivabatsira, muchafanira kuuya kwandiri movabata direct muchivabatsira, tichibatsirana. Ini chandiri kunyanya kuda ndechekuti vabve kwavari vaende somewhere kuri safe, atange kuita production, awane maartist akawanda, aende panormal price because price yaari kubhadharisa ishoma zvisingaiti nekuda kwelocation, uyezve nekuda kwevanhu vari kumuziva vashoma. Saka akangobirwa mishini iyoyo
nemufana hatichatomunzwe, zvinenge zvavharana because ingori family yakadaro. Saka ndokutendai nemacomments enyu akanakisa, and ndangounza mashoma shoma pascreen macomments, but ndinokutendai chose. Ngatibatsiranei tione kuti takwanisa kuvabatsira vanokwanisa kubatsira zvavanobatsirawo. Chero chauri kukwanisa kubatsira nacho, taura mucomment section, ndoverenga macomments, ndotaura navo, ndoona kuti vabatika panhamba dzipi, then totoenda mberi tichisimudzira mufana wedu, zvotofamba zvakanaka.